Aiwa, nchida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano pa Saint TV nepachipanda media. Aiwa, nchida kutenda zvakanyanya nekuramba muchiti supporta. Uri munyowani usati wasubscribe, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Panapa manje ndazomira na mukoma chaps ndo hati mukoma chaps Chapepa dide ndofunga mese muri kwaziwa ku NaizaBoom. Mukoma makasimbeni? Yeah, as you can see, ndiripo. Echo. Chirege wadaro kavanhu vanotanga kunyora comment section vachiti compare. Atiti aiwa in my zvekukundwa comment section handizoni. Kozi kanumbeita zve. Abende zozo ndaita. Right. Chekutanga vanhu vangada kutanga kuziva kuti anomboni Chapepa ndiani? Okay, anonzi Chapepa anonzi Bright Itai zvekunze ndozita rake rekuberekwa. Akaberekwa mugore ra1991 21st movement. Munonyeta. Yeah, like serious. 91 baba. Wafana. Alright. Why maizviziva here team? Waizviziva here chibani? Ewa, nditi pamwe 1950. Ndizwa zvazitaura. Alright. So timbodzokera panorondo yenyu yekutanga kwamakaita zvekuacta. Muchirangarira kuti makazvitanga gore ripi ende chii chakaitika kuti muzopinda munyaya dzeacting? Ndofunga ndane 3 years. Ndiri muchenechi. Matangira ndakaita ndaonda izvo zvinhu zvandadzikira. Alright. Ine ndaigara muraini rimwe chete naDhimba director NaizaBoom. Alright. So ndakati gwinyaiwo mbichana. Okay. Nemasimbi. Saka kune imwe movie yaidawo munhu anogona kuvhundutsira. Alright. Inonzi engagement ring. Ndatangira pa episode 10. Was movie yanga yato inaumberi. Ndofunga movie yoyo yane 3 years kana usingakanganisa not 3.5 years. Alright. Ndopa ndakatanga kuenda ku NaizaBoom. Alright. Ndisingatozivawo kuti pane zvandotogonawo kana ndiri pamberi pekamera. Saka imi zvenyu zvazvo zveku inini handiriwe simbi plus ndakarova boxing for civil defense. Alright. Saka zvekuacta izvi zvakazouyawo handambokura ndichifunga kuti ndichasanganawo nezveacting. Alright. So imimi pamakatanga kuita zvekuacta makaziva here kuti muchatozoita nguva yakareba seyamaanayo muchiacta kana kuti maingoti it's a once off thing? Handina kutombozvisa musoro kuti zvingazoita serious kumberi ndotozotsvagirwa zita rekunzi Chapepa rakutotendera mumastreet. Kuti ndikatosvikawo pandasvikawo ndandoitawo noise. Ndasingatombozive but zvakangouyawo through Michael. Alright. So zvadaro muchitanga kunoacta kuti right ndakuacta zviri serious ku NaizaBoom pane vanga vagara variko kare makagamuchirwawo sei? Unoona zvinoitika mudaro zviri pa2. Okay. Mutimu yebhora munenge muine vanhu varimo vari kutamba bhora already pane first 11. Alright. Ine masub anenge aripo but panogona kuita vanhu 2 or 3 vanotamba same number. Alright. Saka umwe munhu akadiscover kuti no uyu munhu anorova right back yandorova plus munhu yane speed kundidarika saka indogara pabench. Pane kakuvengwa kanouya munhu yanogona kuti uya uzondiudza angokuti uri kuona chi timu yedu yakadhakwa ona saka timu iyi unogona kungosiyana nayo tsvaga imwe timu bvunza kuti division haisvike. Apa manatsotaura henyu semunhu mukuru kuroti zvinhu zvekutombodiscouragewa nema-odd characters zvakatomboitika kwamuri mimi? Very true. Alright. Hatisi kudaidi kutaura mazita. Anditi makanzwa sei imimi pamakati vamuri kutarisira kuti avava ndo vangandi encourage vako kudiscourage? Mudara pane mbango pekuti unodiscouragwa nemunhu orinyatsoona kuti inogona kuita ndotichi inogona kuita partner yangu pamovie kuti matauriro angu nake togona kunzwanana munhu yobva kusasamura kusakure zvorwadza mudara. Handikunyepere zvorwadza undotombofunga imwe time kuti sandiri kuwestera time yangu because vakatanga kudhara vari kunditi chinhu ichi chakadhakwa hapana zviripo saka inini why pandakazosangwa mubvunzo mandiri manje kuti unoona kuti munhu uyu ari kudaro but iye ari kuramba ariko why? Alright. Mukudhakwa kwezvinhu makuseni unomuona adzoka futi but ndiri munhu angaitaura kuti asi pari chinhu chakadhakwa siyana nacho try to find something to do but why you are still in ende watora nemakore akawanda you see now. Alright. Saka imimi to that negativity makaresponda sei?
ini nangu zvandakazviudza ndezvekuti once Michael asina kunditi hatichakwanisa kushanda tese handimire kuenda whatever zvichataura munhu because panowanda vanhu pane zvakawanda zvinobuda angomogona kutaura nyaya ndodayira nyaya iyoyo handiti imimi muine njere dzekuenda kuna director munosvika kuti Bright angaiti zvakati but muri matanga nyaya muda wangondisvibisa chete ndiende kunze kweside. Alright, so muchifamba muchigainawo experience seyamatowa nayo yezvinezvi ndezvipiwo zvamadzidza kubva kune ma-old characters pamwe chete nekuna director of course? Munoziva kuti chandadzidza kazhinji nenyaya iri kutenderera izvezvi handikwanisi kudecida chinhu ndega ndisina kuenda kunokonza kuti director himself kuti shamari uona chinhu chiri kudai ndopaita sei. Sema-old horses akanga ariko kudara panyaya iri kutendera inini I think kuti vanhu ava vaifana kugara pasi as a board votaurirana maererano nenyaya iri kuita sei iri kufamba iyoyo handiti sezvokuti ndakanzwa umwe achitotaura kuti inini member yemadirectors zvanga rimwe member yemadirectors wasn't good kuti muna abude just like that but aifana kutotora vanhu avogara nawo even if Michael asipo because azvita member yeteam handi aigona kugara meeting nevanhu votaurirana zviri kupesana zvacho kuti ndezvipi. Alright. Zvichidaro news padzakatanga kutenderera makanga muchidziziva here news idzi before dzabuda kana makunga pamwe aitaurika in the camp kana kuti makatoshamisikawo nezvanga zvotendera pama-social media platforms? Mudara kutaura chokwadi inini zvangu personal hapana chandandiziva ndatoshamisikawo nezuro ndikuti pari kubuda zvinhu zvikubuda social media zvazvidai saka wedhi rakanyanya kundirwadza mudara pazvinhu zvakabuda nderi kuti ma-extras rakandibata ndikunyebrai sei rakakubata yasi muri ma-extras here mudara? Mudara tisu wacho tichitaurwa. Alright. Isu hatizoziye because tikakuonai muchiacta pepe isi taifunga kuti anonzi ma-extras ndisu anasei ndini ndakamboacta kaku NaizaBoom ndakamboyawo se-extra handiti ndikangoitawo zvandakaita papati iyoyo ndaifunga ndo ma-extras. Mudara munoona kuti kushanda nemunhu chinhu chinotiremei ini ndiri sene hangu handimhanye kutora munhu kumuisa pachinhu changu ndisati ndamudzidza ndogona kupusha naye ndichitofamba naye but ndichimudzidza kuti munhu mangwana ndikamuisa mutima mangu haana here maproblems aanondipa handiti I think Naiza ndo mafambiro akaita nevanhu vari kudaidzwa kunzi ma-extras kuti vanhu ada kumbovadzidza kuti mangwana hatizonetsana here nekuda kwezvakati animwamda ndo nyaya yandakaona inini kuti nyaya ndokwairi kuenda that's why ndisina kulose hope no one day is one day. Ndiri extra kudaro ndeitopisa isu hatizozive tikutoshamsikawo nazvo kuti anonzi ma-extras ndeapi. Pane umwe mwana anga achida kutotanga zveacting but akutoti kana acting isingabhadhare sezvizvi achiona vari kutaura vachiti hazvibhadhari handiti isusu hatisi kupiwa mari taane makore mwana iye akutoti bheta ndidi zvangu ndiregedze mukadawo kutiwo kudii kune mwana iyeye uye nevamwewo ma-actors vasiri kubhadharwa vari kwavariko. Inini semonera ndiri kuita kumwana uyu arida kuenda munoactor ngandikudzidzise ndikuudze hakuna munhu anoita 3 years ari muchinhu chaasiri kubhadharwa never it can't be. Hakuna munhu anoshingirira even 2 years muchinhu chaari asiri kubhadharwa saka kureva kuti shamari kana wakada kutoactor uya tokutambira nemaoko mairi chese chinonzi actor kureva kuti chine zvachinopiwa. Mudara muona patiri kushandira ibig house room 1 iri kuda $100 apa tiri kushandisa maroom anenge 4 tine mazuva mangani tiri pashuti takukalkulata nemari yatiri kubhadhara maybe taita 2 weeks imari yakaita sei iri kubuda saka ini ndinonzwisa paya panonzi pari kuitwa budget yemovie anditi vanhu vobva vapiwa kamari kekuti chimbofanoitai izvi but iyi iri kuenda kunoita chi budget handiziva hangu zvakanyanya mazviri but ndiri kufunga ndoka zviri kuenda nani nako ikoko maona kuti movie izobuda inoda mari. Alright, mashandiro ataita isusu afarirwa rina vanhu kuti maviewers edu apinza mari muakaunti posito kunoita movie mudaraka robva ashaya vanhu hatina mari saka mari inenge ida kuzobva panobva panetsa ini ndotozvinzwisisa because
chisuma guru acho neso. I understand very well. So ku team kune vari ku in fact vave ku side vachitaurawo zvavari kuita vazotisvitsa pari nhasi pamwe chete nadirect pamwe chete nemamwe maactors amuinawo padis camp mungada kupawo advice ekuti dara unoziva kune shona inotaurwa nevakuru inonzi natsakuwabva kwaunoenda usiku dara ini ndiriona akatomboya kwanendiri wati Chapepa wakura zita rako rakasika kudi kufamba wadiwa buda utsvaga imwe timu yekurwana chinhu woita the head yesterday ndara guys haisi nyore kutanga kusimudza kuti subscribe kuti 1 wobva waita maviews anomonetize channel wotanga kubhadhara hazvibude saka ndongoti hangu havabuda isarudzo dzavo handingazvirambe nepfungwa dzani nepfungwa dzavo vane maonero avari kuzviita kuti mabudiro ataita nekwatiri kuenda pane zvazvichazodii zvachichaita but ndoona kuti yanga iri nyaya yekuti vabude kupopotera munhu akava pambiri kutuka baba wako vakakubereka une mamwe maideas maybe wanga uchazoda kudzoka Naiza pane zviri kuitika apa ndoita sei saka unozodzoka sei kana watanisha zita rake kudaro semanzwira andakaita inini but ndinoma idzokora kuti wedere kuti extra ndakandirwadza because those guys vane motikari dzavakagarira dzavari kudrive dzine mamovha andakapinda inini kuroti somehow we feel like they still owe you something. Obvious. All right. Obvious. Pane zvavaifanira kuitirawo in return. Yogona kusava motikari yogona kusava zvimwe zvinobatika but manga musati mapedzera maextras yayo aitopusha chinhu kuti vanhu vanakira. All right. Because mudhara hapana pamungatambe bhora muri 2 mukanogohwesa muri kuda vamwe vanhu kuti timu ikwane mupasira nebhora rienda. Yeah, so hanzi maextras hana Chapepa vari kutaurawo zvavari kutaura aiyo mashoko makokuti ari kutaurawo panapa namukoma Chapepa aiyo nekuda kwenguva dzedu. Thank you very much nekutipawo mukana. Ndiri kuzviona kuti pamwoyo penyu muchiri nezvakawanda neshungu dzakawandisa pamwoyo, but I wish you good luck in your acting career. Pamucharamba muchienda mberi muchidzidza pamwe nekuita movies akasiyana siyana. Okay. Wish you all the best. Nepamwe pandinoda kutaura ndisandataura pane nyaya yemari pane vandanzwa paitaurwa andakudza kuti ane shungu murume pachinzi pane vanhu vari kubva kure vari kuya kuacting but havasipiwa mari transfer nekuti kudara ndogara paMutare. Alright. Izvezvi ndogara Mutare ndikabva pano ndodzokera Mutare. Naiza anondisendera mari basi yobva Mutare nekudya maruti ndipo ndomudzara asi mandigonofamba nenzara ndauya kucampaign ndauya ndoita movie vanopa mari yekudzoka movie richipera ndopa mari yangu ndaita sei yandashandira. Saka zvekunzi vanhu vari kufamba netsoka vanhu vari kudii handichaziva. Murume akabva kwaMutare netsoka uyu murume uyu akachiexercise achibva achirova marathon. Aiwa, thank you so much. Thank you very much. Nekuklarify kujekesawo zvinhu zvakaita saizvozvo. From Uncle Saint naChapepa wekubva kwaMutare netsoka. For now, it's much love.